Makiti. Isa. Mutase. Where Clinton. Hapana mutase. Ah, tisi fully loaded takapindira takapindira takadzoka. Makadzoka kubva kupi? The return of Arctic Anjoga tanditi paJoza. Oh, kufamba sei paJoza? Anoziva kiya kiya masoja anenge ari muhondo. Kuti ah vanguti bo. Oh. Ngona ne skin yacho brown chocolate skin. Ah, zvikuoneka kuti ah Dreadlock racho rakangonakirira ah. Zvikuoneka kuti ah kunenge kwanga kwakadzora kuside. Ah kwakadzora. Oh. Saka makatiigire. Ah, vanhu vakusiyana siyana. Vanhu zvavaingonetsera zvinhu zvikangovaigirawo. Igiro chakati, igiro chakati. Serious? Aizi. Alright. Pane mubvunzo wandakaona pa last video yakaiswa iyi yebirthday raMadminox. Pane munhu akabvunza kuti hanzi hanzi wakazita sei une chimoko chako chanjiri chiseudi. Eh, oh, imwe video tikazombokanda so ndine chimoko Hayani makore zvayo video yacho. Ya, ndikuziya. Ah, tatozopengesana kana chimoko chiya pai. Tatone mwana, atone 4 years. Hey, nini makorokota. Ah. ah. Oh, pane mbesa abvunza. Eh. Eka. Sha. Ndechimoko chiyo chiya takatozoita mwana tikapengesana tikazogara tese. Tiri mukadzi nemurume zvino. Wakatoroora? Ah. Totoroora. Nokuti iye abvunza wega uyu. Wedzero pamari yeroora. Tomboroora. Eh. Vanonzi mai ani? Mai McLean. Saka iwe unonzi baba McLean. Baba McLean. Anonzi McDonald. Ana Mark Mark ndinoda kuti zvingorai Mark. McDonald McLean. Eh, eh, kaka zvi ana Mark Mark. Kore zvechirungu. Saka pasa Plus hanzi McLean anonzi McLean. Alright. Eh, inonzi McDonald. Pakambodza imwe statement hanzi unoziva kuti kana ukazoona mwana akupenga akura nyaya zvemazita izvi. Saka ndikupenga ndakura. Aiwa, McDonald. ndingotaurawo zvangu. McDonald. Aiwa, zvinorevei? Zita zvinorevei? Winner in every contest. A wise guy. Ah, ndokuti McLean. Eh. Chizita chacho hachitomborimo mudictionary. Pakamufana kacho kane musikanzwa sei? Ah, kanonzi chimusoro. Ane musoro muhombe. Ah, anonzi ozemwa. Aiwa, pane imwe kuti ane musoro muhombe kuti kana kupfura ndege ka. Kumusoro. Akadaiso anodonha. Kozi musoro wakarowana upo. Une musoro muhombe here? Asafoni mukuisa mukwende kuti kuika bhauza. Ah, kozi musoro une mufana. But aizvo zvauchaoneka nemukwende wana. Ane mukwende futi. Like father like son. Takamisa mukwende. Aiwa sha. Ita tiwedzerewo mari yeroora shamwari. Handi ndiwabvunza kuti takazoita sei nechimoko chichi Takazobora tikatomhumburisa. Pato nemwana. Ndatokandira futi wechitu. Wechitu futi. Ata kumberi. Oh, iyo ndiwakazochivhura. Eh, hanti achiri CD. Alright, ndiwakazoopena. Takazoopena, kuopena wandikangoita apa nangotungidza. Utokandira kechitu usitowapedza usitowaorora. Anti mafanzi ndiwarukanda erora. Saka chimoko changa chiri chekupi? Changa chiri balance, chinonzi pimp my ride. Pamurewo. Changa chiri chitsaga. Eh. Ah. Saka ndiwe wakachingwadza. Pimp my ride. Kuti aiwa kushamwari kwarara kupfeka petikote. Saka changa chakupfeka chii? Majistri no sketi isina petikote kuti unenge uchionekwa zvinhu zvemukati waiziya. Ungapfeka petikote changu kuharare changu mune chimoko. Une type type yangu kana uchidana ne type yangu ina ndi chimoko chinopfeka petikote. Ah, but iyo maki Kupa South Africa pangwana acho anditi. Eh. Ah, tichichikora tese. Handiti ndakatanga kuenda pana apa ndatera ndona pasi Ana masista. Saka maigara sei pa South Africa? Totochikora tese. Bo, maigara bo. Bo. But ndaimboita chopera. Udoedza kudii? Chopera kumbodyaka maSouth Africans ka. Vangangodya semunhu. Vangangodya semuriwo. Fana kumbochinja vambu. Nhasi wakamboti beef mangwana chicken. Ah, manje unotsamaya ka unofa fast. Aiwa. Tamba wangwarira. Eh? Tamba wangwarira. Nditaurira ka. Ah, vakuoneka kuti vaitamba vangwarira. Usikuona vakadzoka vari fit and strong. Ah, Takatanga kuenda rini. Tinoziva kuti chaiwa izvi izvi. So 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 so. Kuti ukapusa wawo unodzoka warumwa. Unodzoka watisa mudenga. Unotonyikwa kwekwe unonyengwa. Tonzi bhuti cela udle ikhekhe. Izawudla ikhekhe bhuti. Saka iwe wakanombonamwa here? Sha, ndinochitoro kana haugoni so, waiziva. Kuzinenge sha varume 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 vashoma vasaita. Alright. Waiziva. Saka zvinoko zvakawandisa. Kana chemunhu chinyi chaicho. Unotongoti nawo. Kana graph chete kuti vanenge vasingatembana. Mari yei? Ngaitsve. Eh, makidi. Izai. Maiti mamchiti zvaifamba seiko? Nepusi. Kupusi unotokumbira unzi uyozondirefa. Okay. Free. For free mahara. Free manyembani. Koko kazvinoko mafese uko ka vazhinji ave nyaupe vazhinji vari mumatsoma saka zvimoko zvakawandisa kupfuura mafesi. Oh, vanogara vakadhakwa in fact saka hapana service. Vazhinji vapera vapera nenyaupe. Vasina basa nepusi. Hapana, yatohuma. Maforeni akano mene kasasi kakuti vakaona kuti anzi maforeni ayo kana achiuya ukaona sevadyara muti kura unoita muti andokura kuita sei azozopona kuti chikatai muti iyoyo anobhiliva kuti maforeni ayo is big G Alright. big C Vanototi maZimbabweans ane mabig C mashangano anongoti mashangano mashangano avati maZimbabwe. Mashangano. Uye kutsva material. Ndau pane rume yakambofamba yekunzi hanzi wanga kutsva material. Ha, vana vazivi. Zvainyatsofamba ziko. Ah, ndinozvishamisika kuti zvichii zvaifamba sei. But iwe wanga usingatsveri. Au asi ndainhonga mapini. Ameno kayawaita kuSouth Africa. Ndipi ndipi uyu? Ameno. Chachatomboiziva indaita sei. Saka iwe wakazodzoka zvaita sei? Ndadzoka zvaita sei? Reason yakadzokera kuZimbabwe ndeyei? Kukata. Ndombokate. Masikati. Oh, tozokontinua kana wapedza.